akumbira mondiba ai Mwari pamisi yangu yose Mwari waimoite kufa kwangu Mwari wekosandi usandidiseni Mwari usandidise akumbira mondiba ai Mwari pamisi yangu yose Mwari waimoite kufa kwangu Mwari wekosandi usandidiseni Mwari usandidiseni akumbira mondiba ai Mwari pamisi yangu yose Mwari waimoite kufa kwangu Mwari wekosandi usandidiseni Mwari usandidiseni. Hello, good people. Murise. Motikari yazara. Tinaye musikana abva kunotenga zvinhu. Zviri sei? Ndiraite murise. Ndiribo. Ndimi munawo mashopping ka? Hatinawo. Handiti. Mamuri sei mukati? Mamuri right zvawo. Handiti. Alright. So oda kuti wokudi kune vanhu vari kumira newe, vamwe vari kutumira mari, vamwe mamajere vakutengera zvese izvi, ungada kuti kudi? Da kuti kune vanhu vari kubatsira, may God bless you. Mwari ngavakuwedzerei pamatapudza. Murambe muine mwoyo wakanaka, zvisagumire pandiri chete. Handiti. Perfect. Uri grateful. Hanzi musikana ari kufara. Wambokanzwa wakasogwika? Musikana ari grateful here? Handiri grateful. Handiti? More than grateful. Zvamboita kuti saka matenga chii nechii sofa? Tatenga magroceries, stove nemagumbezi. Alright. Perfect. Alright. Tangoti vanhu vaone kuti aiwa musikana ari grateful. Enjoy, handiti? Mofamba bo. Alright. Handiti? Alright. Iri bo. Yeah. Mukuru, zviri sei? Ase marunnings. Ungodaro. Mofamba bo nemwanasikana. Alright. Thank you so much. Alright. Wow, guys. Kuita kwenyuku. Tinotenda Mwari. Nezvamuri kuita nekuda kwemwanasikana. Location ndindanga ndinayo, but anokudirect. Anokudirect. Alright. Ndisa muindrive musikana. Ndingazodzingwa basa na Mr. Green. Thank you so much. Thank you, Saint family. Alright.